The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwaJesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Betera. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Ngoma Givi kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Toda kutenda kuri sei kumaraini. Ngoma Givi, chidzidzo chedu chiri kuti kudii nhasi? Nhasi tiri part 3. Part 3 kususukidza patakasiya paya. Okay. Ko isu takanga tisingagone neiko kuubuditsa part 3. Right. Yes. Handei pari kubva musoro wedu wenyaya. Okay. Kuna Matthew 17 pavhesi ya 19. Matthew chapter 17 verse 19. Zvino vadzidzi vakauya kuna Jesu vari voga vakati, ko isu takanga tisingagone neiko kuubudisa. Ndo pari kubva musoro wedu wenyaya ipapa. Okay. Right. Saka toda kuti titore nyaya yacho yese. All right. Saka chakazosaka vadzidzi vabvunze mubvunzo uyu wekuti sei tanga tisingagone kuubuditsa. Okay. Right. Verengai kubva pavhesi ya 14 kusvika pa19. Matthew chapter 17 verse 14 kusvika pa19. Vakati vasvika kuvanhu vazhinji, mumwe munhu akauya kwaari akamupfugamira akati, Ishe, donzwirai mwanakomana wangu ngoni, nekuti une zvipusha, unotambudzika kwazvo, nokuti kazhinji unowira mumoto, kazhinji mumvura. Ndakauya naye kuvadzidzi venyu vakasagona kumuporesa. Jesu akapindura akati, haiwa rudzi rusingatende rwakatsauka, ndichagara nemi kusvikira riiniko? Ndichakuitirai mwoyo murefu kusvikira riiniko? Uyai naye pano kwandiri. Zvino Jesu akamurayira, mweya wakaipa ukabuda kwaari. Mukomana akapora kubva panguva iyoyo. Zvino vadzidzi vakauya kuna Jesu vari voga vakati, ko isu takanga tisingagone neiko kuubudisa? Baba vauya nemwanakomana wavo. Yes. Ari kunetswa nemweya yakaipa. Okay. Vasvika kuvadzidzi vaJesu. Ndobva vati, vakomana, ndo dambudziko randinaro kumba iri. But vadzidzi vakatadza kudzinga mweya wakaipa. All right. Uya haana kudzokera kumba. Baba vomwana vakaramba varipo. Kuti aunge vakamirira kuti Jesu auye. All right. Jesu asvika ndobva vaprezenta nyaya yavo. Ndo dambudziko randinaro kumba nemwana wa. Ndakauya naye kuvadzidzi vakakoniwa kudzinga mweya wakaipa. Okay. Zvadaro Jesu anoti kuvadzidzi, ndichagara nemi kusvika rini vakomana, makangodai. Ndobva angorayira mweya wacho ka1 uchibva waenda. Okay. Saka vadzidzi vakazadzwa nokunyara nekuremerwa. Okay. Ndobva vati ndo vakazoenda manje kuna Jesu vakwavo vega. Okay. Kwesita tisingagone nei kuubvisa. Saka ndopabva mubvunzo. All right. Saka kutarisa mubvunzo uyu tichitenderera pauri. Vavariro ndeye kubatsirana nevari kupinda mumadambudziko. Okay. Ekunetswa nemweya yakaipa mumisha. Nevacho vari kutarisirwa. Okay. Kuti vadzinge mweya yakaipa, vana ava vasununguke. Saka uri kuredzi dziri kutarisa mativi ese. Muri kuteera mukoma kumaraini kune dambudziko iri. Aiwa, rekuti
mweya hausi kudzingwa. Harizere kastori. Vanhu vari kunetseka mumisha umu. Vari kunetseka nemweya yakaipa. Ende voenda kune vechechi. Nekuti vanonzwisisa. Unoziva kuti vanhu chero vasingaende kuchechika mufungwa mavo vane kaidhiya kekuti zvinofanira kugadziriswa kuchechi. Saka vanouya nazvo kune vechechi zoramba. Saka popoitwa sei tipindure mubvunzo ichi ngatichibatsiranai kuupindura. Right. Ande pana Mateo 15. Mateo 15. Tiverenge verse 22 kuenda pa28. Matthew chapter 15 verse 22 to 28. Zvinotarira mukadzi muKenani wakabva kunyika iyo akadana achiti, ndinzwirei ngoni Ishe, mwanakomana waDhavhidhi. Mwanasikana wangu akabatwa kwazvo nemweya wakaipa. Asi haana kumupindura neshoko rimwe. Ipapo vadzidzi vake vakauya vakakumbira kwaari vachiti, mumuendesei, nekuti unodanidzira shure kwedu. Asi wakapindura akati, ndakatongotumirwa kumakwai akarashika eimba yevaIsraeri. Zvino akauya akamunamata akati, Ishe, dondibatsira henyu. Akapindura akati, hazvina kunaka kutora chingwa chevana ndokuchikandira imbwanana. Akati, hono Ishe, kunyange nembwananawo dzinodya zvimedu zvinodonha patafura vatenzi vadzo. Zvino Jesu akapindura akati kwaari, haiwa mai, kutenda kwako kukuru, zvaunoda ngazviitwe. Mwanasikana wake akapora kubva panguva iyo. Panapa nyaya yedu kwayatangira ndibaba nemwanakomana. Yes. Panapa taana amai nemwanasikana. Mwanasikana ane mweya yetsvina. Aminoti baba vacho vanga vari kupi panapa. Ati vauya pekutanga Jesu akaita sekuvaiginowa. Vadzidzi vakabva vazviona kuti uyo ari kuiginowa. Ndo vari kuzoti itai aende. Panzi pekuti vanyengetedze tinzi kuti batsirai mukadzi uyo vakuti mudzinge abve pana ari kutinyaudza. Handiti vazvona. Pandoda kuti tiende pakutaura kwakazoita Jesu. Aminoti wanzwei. Aiwa, kamai vaya hanzi vakabva vatonyanya kuuya kwakusvikopfugama pamberi pake zvikanzi please ndibatsirei. Saka hanzi Jesu akati hazvina kunaka kutora chingwa chevana okandira imbwa. Saka uri kuona kuti kakutaura kacho kutsvinya kana ukazvitarisa handisi kuti Jesu akatsvinya but ndiri kuti sevanhu ukatora mazwi acho uchingotora mazwi chete iwe zvakaitika usipo ungonzwa kuti vanhu vekuchechi vangabva vadada kudaro. Vanoita kunge akadadirwa zvekuti. But pane pfungwa iri kuda kunzi ibate kuvanhu. Yekuti kudii mukomo? Yekuti kuporeswa ndekwevana vaMwari. Kana vanhu vachiuya vachinetseka nemweya yetsvinaka. Because mweya yakaipaka mweya iri pahondo naKristu. Handiti vazvona. Saka kana yakunetsa vanhu vanhu vanofanira kunzwisisa kuti ari kurwiswa ndiJesu. But kuti vanhu vasunungurwe kubva kwazviri kunosunungurwa vana vaMwari. Muri kuti mimi panzi chingwa chevana zvaaida kuitirwa mukadzi uyu kuporeserwa mwanasikana. Ari kuda mablessings kuti mwana apore. Saka Jesu paari kuti aiwa chingwa ndechevana. Ari kuedza kumuti iwewe hausi wechechi. Hausi wechechi. Uri kuuirei kuzowana mabenefits anowanikwa nevanhu vekuchechi. Pachibuda pfunga yekuti zvakasiyana nekuchipatara. Kuchipatara unogona kunorapwa nadoctors wausina ukama naye wotopora. But Jesu ari kuti handizvo zvatinoita kunoku. But mukoma ndikukudzwe hamudisturbe here vateereri vedu kuti vanobva vati garai naMwari wenyu kuchechi ikoko. Muri kuita kunge muri kuomera naMwari kamukoma. Aiwa vavarire kutodzidzisa. Because zvekunamata ndezvekudzidzisa. Imi muri kutokurudzira kuti vanhu uyai kuna Mwari. Muite ukama naMwari. Kwete kuuya kuzorapirwa sekunge kutora Mwari unge mushonga. Mwari haasi wekutora semushonga. Aiwa Mwari uyai kwaarika muchivavarira ruponeso upenyu husingaperi. Ndosaka uchinzwa even kumaraini kwamuri muteereri unonzwa vanhu vachiti pastor ndaedza zvese kumadzichechi ndakatoenda futi. Ukanzwa iti ndakatoenda futi kumadzichechi haasi kuti arida kuva mwana waMwari. Ari kungoti ndoda kugadzisirwa dambudziko chete. Zvopera odzokera zvake kumba kwake kunogara. Saka kumaraini ngatishingairei kuva vana vaMwari. That's right.
mabhenefits aekudzingirwa mweya yetsvina ariko. Jesu anozviitira vana vake. Saka Jesu achiti tangai kutsvaka ushe hwekudenga, zvimwe zvese izvi muzoitirwa. Right, ande pamberi unzwe pana John 14. Toda kuti uverenge verse 21 neverse 23. John chapter 14 verse 21. Une mirayiro yangu akaichengeta ndiye unondida. Unondida achadikanwa naBaba vangu, neni ndichamudawo ndichazviratidza kwaari. Kana munhu achindida uchachengeta shoko rangu, naBaba vangu vachamuda, tichauya kwaari tikaita ugaro hwedu maari. Panapa imwe fungu yarudzidziswa naJesu ndeyekuti munhu anofanira kugarwa naJesu naBaba. Takambosangana mune imwe hurukuro mweya yakaipa ichiti munhu kumba kwangu. Ndizvozvo. Unototora vanhu sekumba. Right. Saka Jesu naSatani havagarisani. Saka ukabvumira kuti mauri mugarwe naJesu, uye atotiza hazvichaite kuti auye. Anditozvona. Saka tiri kukurudzira vanhu kuti ivai neukama naMwari, zvakadaro zvekuti Mwari nemwanakomana vanosununguka kuzogara mauri. But prescription yamuri kupa manje yataverenga pavhesi mukoma inonetsa vanhu pakuti iri kunzika une mirayiro yangu akaichengeta ndiye unondida. Unondida uchadikanwa naBaba vangu. Right. Neni ndichamudawo. Kana munhu achindida akachengeta shoko rangu, Baba vangu vachamuda, tichauya kwaari tikaita ugaro hwedu maari. Muri kuona kuti pairi kunetsa chii? Iri kutaura kuti ane mirayiro achichengeta shoko raMwari. Right. Saka kunoda kuti munhu atende oteerera mirayiro yaMwari, Jesu ogara kumaraini manje pekuteerera mirayiro ndopaavadi. Ukuzwa pari kunetsa manje havatodi manje. Right. Saka ipapo manje ndo zvinoita kuti varambe vakaexposwa kumweya yakaipa. Because Jesu anenge achiti chibatsirwa ega kura pamararamiro vanenge vachifarira kusaidi kwaSatani. Kana vakunetswa vakuda kuuya kuna Jesu kuzongoporeswa bedzi vodzokera futi kuuno hwavo. Alright mukoma, munhu haanamati haasi wekuchechi asi anetswa. But anongori nekapfungwa kekuti zvinopera kuchechi. Muri kuti kudii mukoma? Ngaatsvake kuti unoona wandirangaridza yakaitwa naSauro. Verenga udzwe pana Samueri wokutanga 28 pavhesi ya6 na7. Samueri wokutanga 28 vhesi ya6. Sauro akabvunza Jehovha, asi Jehovha haana kumupindura, kunyange pakurota kana neUrimu kana navaprofita. Ipapo Sauro akati kuvaranda vake, nditsvakirei mukadzi anosvikirwa ndiende kwaari ndinobvunza iye. Urikuona, Sauro chakasaka Mwari arambe kutaura naye misikanzwa. Saka aifanira kuti sori Mwari ndakatadza, ndiregerereiwo. Votanga kutaurirana. Zvino vanhu vauri kutaurira majava ivo havadi kuti sori Mwari ndakatadza. Vanongoda kuti ndisoroverei dambudziko rangu. Hauzikona kuti kusvoteza ikoko. Saka ndinopindura kuti kudii muteereri tichipedza panapa nditi obva andichaira nhare oti nhai pastor kuchechi kwenyu munobatsira ere. Ndoti haazi wechechi but ndoti sei madaro munhu waMwari onzwa because ndine dambudziko remwana kunoko. Ari kutambudzwa nemweya yetsvina. Ndinoti kuti anosunungura ndiMwari. Right. Tsvakai ukama naye. Right. Isusu tiri vanyai chete. Haabva ati muri kuvhaira here, muri kuisa maconditions. Aiwa, maconditions anoiswa naMwari. Alright. Chidzidzo chedu chiri kuti ko isu takanga tisingagone neiko kuubuditsa part 3. Regai timbonzwa rwiyo.
chidzidzo chedu chiri kuti ko isusu takanga tisingagone neiko kuubuditsa. Inyaya yemweya yetsvina painotitambudza kumaraini. Pane pekuti vanhu vanoenda kumadzichechi vachida kuti vabatsirwe. Zvongoita kunge zvaita nani kana kuti zvotoramba zvachose. Saka panosiya mibvunzo kumaraini kuti sei mweya yetsvina iri kuramba kubuda even taenda kuchechi kana kuvanhu vechechi kana kuvafundisi. Ngoma hatifambei. Saka Jesu atanga nekutaura pauri kureva nhasi kuti kuporeswa kuri kutsvagwa nevanhu ndikwevana vaMwari. Okay. Saka pachinongedzera kuti ngatirege kuenda kuda kungonodzingirwa mweya yakaipa. Okay. Ngatiende tichitsvaga ukama naMwari. Tibve pauno hwaSauro wokuti kana zvaMwari zvaramba saka ndakakuenda kumasvikiro, ndakakuenda kun'anga. Okay. Handitozvona. Now pfungwa iyoyi inotsimbidzirwa zvakare pana Ruka 11. Ruka 11 verse 24 kuenda pa26. Luke chapter 11 verse 24. Mweya wetsvina kana wabuda kumunhu unopota nenzvimbo dzakaoma uchitsvaka zororo. Kana ukashayiwa unoti ndichadzokera kumba kwangu kwandabuda. Kana wasvika unoiwana yatsvairwa yanatswa. Ipapo unoenda ndokutora mimwe mweya minomwe inoikunda nekuipa ndokupinda ndokugaramo. Kuguma kwemunhu kwakaipa kupfuura kutanga kwake. Ona ukamboona kuti vamwe vanhu vanoti kana vauya so munamata voenda unonzwa vachiti zvakamboita nani ipo patakabva paya takatombonoita vhiki rese zviri nani but zvadzoka futi. Ndonyaya dziri kubara anditoona vache. Saka ndo zviri kutaurwa panapa kunzi mweya wakaipa. Pamurutaura nyaya iyoyo unoziva kuti kumachechi chaiko kwete kumaraini kune kwekuti pakangoya ripoti iri kunzi pane munhu angabatwa nemweya wetsvina uko whether pachiitwa sevhisi yechechi. Kune kumwe kwazvakutotaurwa kutofoti haasi mwana wokwanhingi uya wekuti akutozikanwa kuti gore negoreka pamunoita kana kuti misangano iyoyo zvinoita kunge zvaita nani. But munenge muchitoziva kuti aiwa achadzoka futi. Saka kuri kuti panoitwa saka pari kunzi panapa naJesu mweya wakaipa unobuda zveshuwa kana Jesu adaidzwa. But kana waenda ukanga usiri mumunhu hauna zororo. Mweya wetsvina unotendera kutsvaga umwe munhu wekupinda. Ukashaya baje. Asi papane mupfungwa yauya kuti panodzingwa mweya yakaipa muvanhu panoda kuti vamwe muripo pachechi muite serious. Wozi ukadzingwa mune uyu unotsvaga umwe wekupinda. Musadaro mukadaro muona zvitaura mukomagivhi munopedzisira tese taakutya kuti panane mweya wetsvina pakunomunamatira tine taakutya kuti ukabuda pana Sisava ndofunga uchabva wapinda mandiri. But ichokwadi ukabuda bhaibheri riri kuti mweya yetsvina inoda kugara muvanhu saka inototsvaga kuti kune here kwekupinda. But in the event yekuti yashaya hanzi unodzoka manje soti iko kwandaimbogara kuye kuri sei. Okay. Ukasvikona musina Jesu ndokunzi yakatsvairwa makanaka muri empty. Obva waona kuti but ndakambodzingwa panapa. Saka kuti nditopagara panotoda chisimba. Saka hanzi unonotsvaga iwe ine simba kuudarika 7 yoya yakawanda yoya ya8 kwakutosvikopinda nechisimba manje apa kuti muno hatibude muno. Hanzi kuguma kwemunhu kunotoita wesi kupfuura zvaaide pekutanga. Kureva kuti misikanzwa yaaisiitaka inowedzera. Asi yedhimoni rakatombobuda. Anditozwa ndopamunozotarisa mwana somunyatsona kuti mwana uyu andinetsa wano hapana improvement. Zviri kutoita wesi past. Saka solution apa chimgo solution kugarwa naJesu. Ndo mhinduro iri kudiwa. Okureva kuti munhu mweya wetsvina unogona kutodzingwa woenda. But munhu oramba asina hanya yekuita ukama naMwari. Inzwa Jesu kuti akati kudii kudokuwo kuchida pana John 5 verenga vhesi ya13 na14. John chapter 5 verse 13 na14. Zvino wakanga aporeswa haana kuziva kuti ndiani nekuti Jesu akanga abva.
Shure kwaizvozvo Jesu akamuwana mutemberi akati kwaari, tarira waporeswa, usatadzezve kuti urege kubatwa nechinhu chakaipa chinokunda ichi. Okay. Anzi waporeswa, wasunungurwa, usatadze futi. Go and sin no more. Okay. Anditi uri kuona ndokurayira kwaJesu. Right. Saka vanhu vanoda kuti akasunungurwa osununguka kudzokera kuunhu hwake hwekare. Saka hanzi zvinouya zvawese. Imi mukoma, nyaya yenyu iri kutenderera paukama naJesu. Right. Nekuti munhu ateerere. Chimbondibatsirai, toda kudzokera kumaraini. Ukama hupi huri pakati pemweya yetsvina nechifumuro? Chifumuro kuti sei? Chimushonga checho chemusango. Pane ukama here? Haiwa, chimushonga unongoshanda chifumuro handi chinongoshanda. Chifumuro kana wachidya chinogadzirisa mukati muropa mumuviri. Mirai. Pane ukama here pakati pemweya yetsvina nemukaka? Haiwa, hapana. Mirai. Ko pane ukama here pakati pemweya yetsvina nemazai? Kuti chinoita ndisenge che vandifungisa vamwe sekuru vangu vaibva kuhedho vane zvakava zvavanetsa. Ndobva vaenda kune vanoshandira, ndobva vanzuyai nemukaka nemasai. Saka hanzi ndakazorwa mukaka nemasai ndovandadzigarai pamharadzano dzetunzira. Hanzi ndione zvakuita nhunzi ipapo muzukuru, ndakaenda ndikanozvigeza. Zvinoita kunge tiri kuseka muteereri, because kumaraini pane pfungwa yekuti mweya yetsvina inotya mazai, inotya mikaka, inotya chifumuro. Saka imimi manje pamuri kutitungamira muri kuri, muri kuti mweya yetsvina chinotoita kuti isauye inotya Jesu, inotya Jesu, ukama naJesu. But muchaona kuti kumaraini manje kuti nyaya ipere tiri kunzi uyai nemazai nemikaka. Uko kuvharwa kwamunenge muchiitwa uko. Kokurara wakatsamira chifumuro pasi pepiro. Iwe siyana nezvifumuro, verenga kuna Numbers 23. Verenga usapota uchidhonzera zvimwe zvinhu kuvateereri unovavhiringidza. Ita kuti vateereri vanzwe zviri mumatsamba. Mirai mukoma, vanhu vari kunetseka uko. Vari kunetseka, but mirai zvimwe zvacho munofunga ndiri kungofunga ndiri munomu. Vateereri pachapera chidzidzo chino ichi haisi mhosva. Vakambozvinzwa kana kuti vakatombonzuya nemazai nemikaka, mungoisa meseji, ndoda kuzoratidza mukoma Rhodes. Ndoda kuzokuratidzai meseji. Mati Numbers chi? Numbers 23 verse 21 kuenda pa23. Numbers 23 verse 21. Haana kuona zvakaipa kuna Jakobho, haana kuona zvakashata kuna Israeri. Jehovha Mwari wake unaye, vanomupupurira mambo pakati pavo. Zvirokwazvo hakuna un'anga kuna Jakobho, uye hakuna kuvuka kuna Israeri. Uri kuona zviri kutaurwa panapa. Uyu muroya ari kuita confession. Ainzi Bharamu. Anga atohaiwa naBharaki kuti uya ukande chitsinga kuwana. Utumire mamhepo kuvaIsraeri. Saka akatraya katatu zvichiramba. Ndobva hanzi mufana wakurasikirwa nemari. Ndobva akazoita confession. Akati Mwari ashaya chitema pavaIsraeri. Ndosaka mamhepo ari kuramba kubatira. Saka munhu akararama pasina chitema, mamhepo haabatiri. Ndosaka pari kukurudzirwa kuti vanhu vapinde muukama naMwari. Unoziva kuti kunyangwe vateereri muine vanhu vamunofungira pakati pehama kuti vari kukutumirai mhepo, vari kukusumudzirai mhepo idzi. Chiri kutaurwa panapa, kana kuti muchitenda kwazviri kuti kune vari kukutumirai mhepo, chinodiwa imimi vacho ivai muukama naMwari. Pamuri pamararamiro enyu pamusha pashayikwe zvakashata, siyai zvitema, musiye zvakaipa nenzira dzese, muenda kuna Mwari. Zvino vamwe unoziva kuti chi? Baba vane mwana ane mweya yakaipa, vanotonorara kugirlfriend. Vobva kugirlfriend vomutakura kuuya kuti namatirai mwana wangu pastor. Andiri kuona. Iye Mwari achinzi anotanga ananganidza mumusha kuti aone kuti hapana here chitema chirimo ozokusunungurai padambudziko rei. Mai vacho vanenge vachitoenda kumunda kwevanhu
vaine sage wosvodogora chibage chese achikanda muningi mavo vachiba vofuma vachienda nacho kumusika itori mbavha asi varida kuti mwana asunungurwe. right pajeka Handi pari kujeka saka pane zvinofanira kutoitwawo kunemi vacho vari kunetswa nemweya exactly. saka blame haisi ngori yekuchechi kuti vatadza handiti nekuti Mwari anotarisa ikoko. Enda pana Mark 9 uverenge 17 kuenda pa24 unzwe. Marko 9 verse 17. mumwe wavazhinji akamupindura akati, mudzidzisi, ndauya kwamuri nemwanakomana wangu une mweya wembeveve. Kwese kwaunomubata unomuisira pasi achipupuma furo, achigeda-geda meno, uye unoonda kwazvo. Ndakataura nevadzidzi venyu kuti vauburitse vakasagona. Akapindura akati, haiwa rudzi rusingatendi, ndichagara nemi kusvikira riiniko? Ndichakuitirai mwoyo murefu kusvikira riiniko? Uyai naye kwandiri. Vakauya naye kwaari, vakati vachimuona, pakarepo mweya wakamubvundisa, akawira pasi, akakunguruka achipupuma furo. Zvino akabvunza baba vake akati, yava nguva yakadiniko kubvira izvozvi zvichimuwira? Akati, kubva paudiki hwake. Kazhinji wakamuisira mumoto kana mumvura kuti amuparadze. Asi kana muchigona kuita chinhu, mutinzwire tsitsi, mutibatsire. Jesu akati kwaari, kana iwe uchigona kutenda, zvose zvingaitike kuno unotenda. Pakarepo baba vemwana vakadanidzira vachiti, ndinotenda, ndibatsirei pakusatenda kwangu. Uri kuona imwe pfungwa iri kuburitswa naJesu. Yes. Inyaya yekutenda. Ndosaka waona kuti abvunza direct kwese kuna baba vemwana kuti munotenda. Unotenda here? Iwe ndobva wamboti ndinotenda, ndobva wazoona kuti zvikanzibatsirai kusatenda kwangu. Which means panoda faith. Panoda faith. Ende faith inodiwa inoti one kune vane dambudziko vacho varikuda kudzingirwa mweya yakaipa. Number two, vacho vari kuda kuti vanamate kudzinga mweya wakaipa. Ndosaka Jesu atanga kuadresa vadzidzi kuti ndichagara nemi kusvika rini? Ngavaite kutenda. Vaine kutenda. Akabva ati kunenge tsanga yemastard. Ndobva aenda kuna baba. Ndobva aenda kuna baba. Saka zviri kuti vari kuuya nedambudziko ravo kuzonamatirwa vanofanira kutenda kuti Jesu ane simba, anogona. Ivo vanzvera pakati pavo. Hapana here chitema chiri mumusha menyu pamuri kutadzira Mwari? Kana ipapo mapagadzirisa ivai nekutenda kuti Jesu anogona kusunungura dambudziko iri. Vamuri kuuya kwavari futi kuti vakunamatire vanofanira kuve vanotenda. Pakajeka mukoma. But muchaona kazhinji kumaraini vechechi vacho vakasvika, ndingoshandisa varire kuti vechechi, unotoona kuti musha wacho une dambudziko hatistori welcome. Alright. Havana kutenda mazviri. Ungonzi pinda henyu uenda muspare monzwa vechechi vauya. Zvokuti unotoona kuti nyaya tafambira panapa hakuna ari kutotenda mairi. Chidzidzo chedu changa chichiti ko isu takanga tisingagone neiko kuubudisa part 3. Vaya kuti ndibatsire mukoma Rhodzi, isai mameseji mungokonfirma kuti pastor zviriko zvekunzuya nesauti nemazai, isa chifumuro zora mwana sauti kutsoka kuti mweya yetsvina ibude. Handiko kudzidzisa kwebhaibheri, but vakambosangana nazvo, isai mameseji ndigoradza mukoma Rhodzi. Phone number dzandinokupai ndedzekuti mushandise, muise message paWhatsApp panhamba idzodzo. Tinobva takupai malink ekuti mupinde mumaWhatsApp groups munotumirwa zvidzidzo izvi. Phone number dzinoti 0717 091 615 0717 091 615 kana kuti 0775 909095 0775 909095. Program ino inonzi The Second Coming of Christ. Ngatisanganei zvakare same time pachirongwa. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza
tungamire aponda yashikanyanza mwananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imimoti inokutungamira